Odiye Zimbabwe zvandinazo pano zvandikakubatira ndezvekuti pane chinosuwisa, pane chinorwadza chakaitika mukati menzvimbo yekushuriki kunonzi kwaNhema. Kune dzimba dzemuvhileji rimwe chete sabhu muche dzinokwana kuita 9 dzakapiswa zuva rimwe chete dzese kufuta moto bhatari makicheni. Muri kuti chii chakaitika? Dzimba dzinokwana misha inokwana kuita 9 yakapiswa makicheni. Kufuta moto. Akapiswa nani? Right, zvinhu zvadaro kutaura kune kwatiri kuita manje. Ndezvekuti vanhu vane fungidziro. Vanhu vari kufungidzira kuti ndivo vakaita zvinhu izvi. Kwakataka kubatwa vaviri nezuro kukazobatwa 1 mumwe akatooneka achitovanda muzuro ari mukati mekutsvagwa ndobva azoonekwa. Chinova chinhu chiri kuti vanhu vakawanda waiyanga achitiza kusanganisira nevamwe vaibatwa ava. Vanhu vakabatwa ava kune vaviri vakatombenge vari mukati vakavharirwa vakazobuda nguva yakabudiswa vanhu nokuda kwokuti president vari kuti vanhu pane vamwe vanofanira kuti vabude. Pakabudiswa vanhu paipai ndio pakabuda vamwe vaviri vanga vari mukati mechi mukati mekujeri. Iri nyaya yekuti vaigara vachipasa mashopo nenyaya dzokuba asaka iko zvinozvi vazobatwa vari vatatu nokuda kwomumwe 1 uyezve 1 wacho apedzesera paakabatwa ndokuonekwa aine message imwe iri kufungidzira kuti izvo aitotipiramo kuti chachaya vatori izvi kuita. Saka izvo zvivakomana vari vatatu vese vari mumaoko emapurisa but dzimba dzinokwana kuita 9 iri misha 9 zvakare dzakatsva kusanganisira zvikafu zvanga zvirimo. Iko kunotonzi kune dzimwe mbudzi dzinorara mumba zvose zvakanga zviri mumba neuko zvakatsvirema. Pavanhu vabatwa ava pane here zvavataura kuti chii chakavapa kuti vapise dzimba idzi? No, hapana atataura ende ifungidziro yevanhu zvichienda nokuti vanovaziva nemagariro api. Kwozoita 1 kupedzisira anova ndiye aitiza angasatura ari mumba ainzi akatoonekwa ari mune chimwe churu chavakamuonemo. So vari kuti ivo munhu aigara ari mukati menzvimbo achigara nevamwe asi pakaitika nyaya iyi anga akutiza ende mameseji avari kutaura asingakwanisi kutaurwa ari kunzi akanongwa ari mufoni anova ndiwo arida kushandiswa kunzi nemapurisa. Iyo meseji inomborevei yaienda kupi ende yaienda zvakare kune vamwe vanhu vakabatwa vachifungidzirwa vari mukati. Icho chebhazi ranga richibva muHarare rakananga koBulawayo, driver anogona anzwa hwema pane anga achienda kunoshandirwa porikiti pfu ndinonzi Rush Motoronga baba vaTrainers muzezuru webocha marange muchisi village anzi Ishengei right kuri seko ikoko regaika pari zvotibodzwa kamashoko aya ari kubva kaku Biz Invest ngoda oven tinzwe kuti vakati batirei.